Okay, do my quick. Vakafa murume wasipo right akamira tatati muende mudi ndonzi melodi nyamuko makanga awakabudisa kuti nyaya yangu yekukoti iri woni yepeace order protection vamati endai ikoko kumudzotosa feedback kuti zvakamira zvakati saka takaita judgment. Nola Maraza. Do you remember the application for peace order? Protection order. And the protection order dismissed. Yes. So you have a last G. Zvakanzi endai munotaurirani kana matadza kuwirirana endai kwasabhuku kana kwaishi. Vari kutaura zvekunyepa hatina kumbodzitendotaurana zvakatoverengwa imomo zvikatotaurwa kunzi sezvo nyaya iri kwamambo Mutasa dzokai kwamambo Mutasa madzoka kwamambo Mutasa decision ichapa mambo Mutasa pataendeswa kuna clerk of court taendeswa kuna clerk of court awabva kuti anzi ndine zvekuda kutaura zvikanzi mhai handiti makatobvunza mubvunzo mukagutsikana here nezvakataura nemawitnesses enyu amakauya nawo papaina mhai baba havana kuzoenda kwakwakanzi kuye baba mhai wanga waripo baba havana kuuya bamunini ndiwanga waripo wanga wakamira kuita sababa mhai bva wataura poenda wakati inini changa handirasi chirumaoko ngekuda kuombera bandoda awa vane mwana wakabvunzwa 3 times namejasi mhai akachengeta mwana wenyu achirwara ndeupi anga ine mwana wenyu zvikanzi uyu zvikanzi ko wamuri kuda kuti agare pamba ndopi zvikanzi ane mwana ane wana zvikanzi allright makasunga kuti muende ndizvo futi zvakangobvunzwa baba munibva watsanangura simta kunoko wakanga wachiti 8 months kukota wakati 1 year asi kunoko wanga wataura zvekuti 8 months kobva wachinzi munozayama chipiri tokupai judgment nyaya yenyu ihombe ndobva taenda batazoya titi 2 inini nawa batapiwa judgment baita zvandichiendai kuna clerk of court batasvika batatsanangura awo wakati ani handichida kubvunza zvikanzi aiwa mubvunzo makatobvunza kamukatobvunzwa imomo muonini mukati ndagutsikana nezvadini zvataurwa saka nhasi mubvunzo wamuinawo ndeupi bvatotanga imomo mototanzi iwo neune utsinye ungadeomba yausina kuaka chiva utotanga utondiwimo then yakanzi judgment there ndiyo yakazoonini yandakazopira iyi application for wenika iyo ndo chakangotanzi ichocho ndakatowabvunzisa ukangotanzi sokupa ichocho iyi peace order Nene ndakabvunza zvikanzi mambo haana kodzero yekubvunza majudgment edu nekuti dare redu riri pamusoro perake ndinduna akandidara ndizvo akanzi ndakatoenda kana musesande takabva paro tikaenda futi wakatotitianoitwa wanifundi iwo wakatonditi mambo mira timufonera rimwe pepa rawakavhurisa futi musi wa 2 atabva sunday atabva kuno monday yacho musi wa 2
ini chandoziva pamwe ndini dofu kana nyaya ichinge yabva iri mudare rimwe ramambo haidziki futi kwasabhuku kana kwaishe. Kana ikaenda kwamajistrate, magistrate anoidzosa zvakare kwandiri inini mambo kuti ndipedze nyaya iyo, not kuti inini inonzi mambo haana jurisdiction yekutonga nyaya asi sabhuku uzamuta asi sabhuku kana ishe not mambo. Chada uzwa regai ndizwa kuti ari kunyepa ndiyani. Mambo nditori mudare izvozvo zvindosaka ndati ndikufonere. Pane munhu wako ari panapa. Pana mai vanonzi Nora Maradza, uyu ane nyaya yake naMelody yamunokora. Wane nyaya yekuti umwe akafa, murume aine murume achengeta murume, umwe asipo, umwe murume adzoka, murume afa wobva azodzoka kuti murume andasina kumborambana ngewangu. Saka mai avachandiunya kufonera ndechekuti anzi makati mimi mai kana mabva kunoko endai mogadziriswe ndisabhuku naishe. Mambo haana mariramiro ekutonga nyaya idzo dzedzo because idare ridoko kwatiri. Judgment yomakapa ndeyekuti chii? Ehe. Surely, if you were not available when the person was alive, why would you want to have access to a place? What is it for over 2 years? You are not entitled to be in that house. And if you think you are entitled, you do not use a protection order proceeding. Rather, proceedings are entitled to consider the witness, only the evidence. And I saw also there was some form of collusion because this akashaya regarded the fact that this person was remarried as well as what you put in a country and as the one who puts him does not necessarily say him on a no one and the other one on the papa. No, surviving spouse will rather akafa at the Rana. That's the point. Right. Saka ndizvo saka ndinawo pana mai panapa warutoti azi handina mariramiro ekuvatonga bando zvakataurwa kwameja naMajor Street. No, it's okay. Thank you very much. Thank you. Uyu ndokuti Nhasi wamuti nduna ndeni nduna mirai ndati mirai
ndati nduna ndiani pamajestate pamutasa Clerk of court. ndiclerk of court wandotora naye ndiani ndimajestate akaita nyaya iyi Clerk of court ndiye akandiudza izvi. asi majestate wati wakafa aini murume ndiye ane kodzero yekugara paumba yepasi mimi makanga matiza makatoroorwa Aiwa, pasi Tangamiri. Ndakumbira umbotaura makambondinyima nguva yekuti. mirai Ndatizotaura zvakawanda. mirai ndakubva sabhuku wacho ari wenzvimbo iyi can you tell us something titaure ti inini pakarwara nawo mukomana muzukuru wangu mazuva ekaenda kwenda kumaira kuti tionewo kuti utano hwakaita sei hwakanga ari kuchengetwa wacho ndii kusvikira afi avo wakazosvika murume wanga atoshaya pane zvimwe zvese chakamira hapana zvenongoziva asi pane izvona ndiwowo maonero endakaita right chandoda kubvunza ndechekuti imi sekuziva kwenyu mukadzi uyu nemurume wanga uchiri wese apa handi kuti ikona neuyo akanga ari muchengeta neuyo akazouya murubafu pa 2 years changamire kana dai muri munga muchiriwesa hapena kuti waingoitawo chizeze chokuzosokana kumatavu it's okay pakanaka pane here unofuta nechimwe chekuda kutaura mamataura ndimani warora wangu ndini mbuya chokomo ndiri mukunda manje baba wangu mbuya chokomo baba wangu ndiri mukunda manje inini ndakapuwa friji na baba wangu apa ndikati ndiise mwana wangu arora ndova ndadzikapo kwengo ipapo nemwana wacho nemwana wangu hoko iripo nge mwana wangu uyu muroro wakazobuya uyu anetana nemurume handizivi kuti wanga wakufambidzana here kana wanga wakudini here uyu obva aenda kubasa sare uyu takazomuziva pakarwara murume wacho waiuya usiku achibuda usiku aiuya usiku da kubvunza mwana tinozwa kuti une munhu akati handimborina munhu bai handina munhu bai handisi kumbonyepa handisi ndikutaurei something unozwa mbo igai ndikutaurei something taura mwana wenyu imi pakarwara aichengetwa nani wakachengetwa ndiwe zvatopera aichengetwa ndiani ndiye wakachengetwa saka aichengeta imimi zvamaita kuchengetwa imi mamurimi tese tatiripo ndimaichengeta mwana imimi tese tatiripo tibviswa mari mazuva wedhi rataurwa namajastita marizwa marizwa here wedhi rataurwa nechirungu pana rizwa here taure majastita chi as there seemed to be what collusion between mai wemukati imi mataurwa namajastita kuti makapa umbowo hwekunyepa kudare kudare ndakataura kuti uyo mwana uchiri mudiki buya uyu mudiki asakageza mwana wenyu akageza sei musina kuti maigeza mwana wenyu regedza kugeza mwana wangu unakumbira ubvunzo ndati
sei musina kumupaigidza mwana wenyu, sei musina kumutegedza kugeza mwana wangu because handikuzivi. Kana kuti uri mudiki uya hamumiri mukoti muchitaura nyaya kuti uyu mwana mudoko, kana kuti mwana mudoko then what? Dai murume asina kufamba ndakadzokwenda kadi akadzokera imbomirai isachiti zvefevha. Dai rufu rwakazouya, dai munhu akaruchengeta mufi asina kufamba mukadzi waidzokera wanga asina kufamba uyu wanga abvaso ngekunetsana kwawo. Dai asina kufamba dai ari upenyu nhasi uyu wekwenda waidzokera kudzoka pambapa wakanga ariuya anga ine makore mangani asati angorina nemakore mairiba ariyo. Uya imi mbuya makambogara nemurume wenyu 1 week here musipo izvozvo ndati makambogara nemurume wenyu papa pemurume wenyu 1 week musipo here kundoenda mazodzoka nemurume wenyu muvura kungobuda 1 week wokuenda 1 week anotaura mwedzi ba ndikutaura 1 week musingazikanwa muri ndingoandaenda kuti ngotaurira kuti ndakaenda nichita ndingoita ndati ndotaura zvewiki handisi asi pendandoda kuendawamusapasi ndikutaura ndati 1 week ndobva ndataura zvemwedzi ndobva ndataura zve2 months ndobva ndataura zve3 months aiwa ndo zvakaitika kauyu mukadzi asipo wakanetsana zvaibvanabata kunetsana kwavo kwakasvika palevhel ipi? Mukuna mbuya panoda kutenga musanzvenge nebasa mutombozvi anosenzepi anosenzepi dati anosenza upepi basa rei andichazizva mbuya musasapote alright izvozvo izvo uripi uri pano ndati izvozvo uripi uri paumba basa rakapera harina kupera urapera ndati basa rakapera harina kupera rinosenzwa ndeni uchaenda kosenza iri yakatoa wakauya rini mukadzi uyu wakauya panyaradzo nyara dzakaitwa rini mutswa 3 Mei nhasi ndiani nhasi dzedu ndiani nhasi ndiani nhasi ni 7 ari palive anditi wakamangarirana ndiwo kugara kwaaita mari ari palivi asi wakamangarirana ndiko kugara kwaazoita mari wakamangarirana wakatanga kumangara ndiye mbuya ndandikokutaura nezvanasada kutaura ndobva ndatokanganwa mine ndikutaura zvanasida kutaura munzwa mbuya I never expected kuti age yenyu iyi munobatsira mukupwanyika kwemusha wana wenyu. You can't tell me mbuya kuyakomira pamberi apa muchitaura kuti uyu munhu uyu uchi mudoko mwana mudoko mirai asi mwana uyu akachengeta mwana wenyu achibata madhodha emwana wenyu then momira pamberi pekota muchitaura kuti mwana mudoko ndandapedza mirai chimbonyararai mbuya ndipedze zvandinoda kutaura munogona kuzosungwa kuti uyu mwana uyu izvembuya hamumbiri pamberi apa mbuya muchitaura nyaya yekuti uyu mwana mudoko uyu asi mwana mudoko uyu akageza madhodha emwana wenyu mirai ari hani wake sahani wake sahani wake mukadzi wakanga ari hatina kuroora tatisati taroora hatizii kuti ngewake musataure nenyaya yekuroora because handimi makaroora mukadzimba munhu airara naye pamubhedha handimi munhu aigeza waigezera hembe waigeza achirwara handimi imi makageza murume wenyu achirwara ndiyo amaibikira mirai ndiyo amaibikira imimi murudzwa uyu newake murume siyai wabikirana nekugezerana wari wega munofanira kunga muri very thankful kumwana uyu kuti akakugezera akakuchengeterai mwana wenyu kuti kamwana afe not kuva very ungrateful senge zvamuri kuita chizwaizve mambo it can't be so ungrateful just because hana mwana no irai nditanga ndapedza kutaura
ndipedze nditange ndapedza kutaura zvandoda kutaura. You can't be so ungrateful kune munhu akuchengetera mwana wako just because hauna mwana, just because hauna kuita mwana nemwana wangu, asi akabata madhoti emwana wenyu. Akakutaura kuti une mutemo wekuti kana munhu asina mwana hasi muroora ndiani? Akakutaura kuti kana munhu asina mwana hasi muroora ndiani? It's very bad. It's no mirai asandapedza. It's very bad. Kana mwini mwana mbuya umu kana mwini tsika yakadai, it's very bad. Tata asandapedza kuti you have to stop it. You have to stop it. We can't have this situation every time wakadzi wasukukwanisa kuwanikwa nawana, they are abused. Nenyaya yekunzanza wana kuita mwana. Sunozi mwana chii? Iye murume wacho aigara naye kusvika afa. Ibenzi raisazoti hana mwana. Ibenzi ko wana wacho zvakatadza kuwachengeta wana wacho chaiwo wakatadza kuwachengeta. Dai angari munhu ari caring, wana wake chaiwo wakazvara nemukadzi uye fanira kwakauya kuchengeta baba wavo. Mwana wacho wakauya kuchengeta baba here. Awana mai wacho akauya here kuchengeta wana. Waiwepo wadzimwa nemurume we. Wakazodzimwa mai nemurume baba. Nyararai wana. Mbuya, munozwa mbuya. Wana wese vanodzoka vakazara mumusha. Munoshazi kuita nawo. If you are not careful. Saka pamba pacho andini pauro. Ndati mukaita zvokutamba mbuya. Wana wese vanodzoka kumba vakazadza pamusha. Kudzokeswa mbuya. Unogadzirira wana usha. It's very bad. Vakafa murume wake vakamutenda nei? Muroora. Yes. Wakatendwa. Nei. Wakapiwa mari apa? Inini. Makaita sei? Inini. Wana wakabvisa mari, inini ningoiwanepi mari. Wana wakabvisa mari zvawakatendwa. Wakazvibvisira pawo. Wenyu mwana inini ndakwenda ndikosenzera magacha ndichiona mari. Inini. Murume wenyu hautauri. Murume wangu. Ndakatenda. Kana murume wenyu akosataura kuti uyu aindoiwa manheru achipinda mwana wangu achitaura ikoko. Kuwa grateful ikoko kuti unotaura nazi aiuya manheru. Wobuda manheru. Kune munhu aina. Wewe sekuru wari kuti vaimuziva vaiuya vachimuona aripo, vaimuona manheru. Andibvara zvokumira. Aiva. Mire, Martin, tichamoramba tichindotoa Martin. Pamba pane wana. Pamba pane wana. Soramba achikimangara. Ndibatsire. Kana iri issue yekuti mukadzi uyu ane wana. Waruda kuti wagare newana. It's a separate issue. Muruzwa. Yakasiyana. Uyu anditi chamunokwanisa kuita sambuya akadini akangwara. Anditi muroora imba iyi yakanga ine muridzi wayo newana ava. Anditi uyu munhu uyu ko izvo wana wako wadzoka pane mwana adzoka kubva kumurume. Anditi dai wachigara mumba umu. Minda yemurume wako wanga uri munda 1, 2, 3, 4, 5. Anditi iwewe chigara papi apa wowakawo mushawani wako kana uchida zvepapi zvepano kana usadako zvepano wodini woenda. Anditi asi mamupa mweya wokuratidza kuti vanhu havanondidini vanondidawo vanozivawo ukoshi hwani hwangu noti zvokubva matomuti imimi chibva wati vafana kuzori mudiki hauna mwana. Handiyo nzira mbuya yekugadzirisa. Inini zvendanoda kukumbira kuna Changamire ndingofunga kuti anza yacho wabadi. Ndakati kuda kukumbira kuna Changamire ruziva chake madzora mairo. Madzora wape masoko mairo. Wape masoko enyu
nyaya iri pano mwana ngeyekudare dare rakatotirasa kare kare kuenda kumahofisi kwemaienda kusvikira kupi takatorasika. Saka inini zvandanoda kukumbira kuna Changamire, ndanoda kukumbira kuti Changamire we nemakorokota enyu tanga tinoda kuti tichizivawo kuti ko wana awa wangochengeteka sei. Inonofunga kuti Changamire wacho abva atondipa anzi matauriro aita. Ini ndizvo ndanokufunga kuti mbuya semuri zvechi samai wemusha munhu mukuru aripo handizvo ndizvo ndanokufunga kuti zvachadii ndizvachadira kuti mambo mwana wangu inini wakafa achichengetwa nechii nemwana uyu nemukadzi wake asi anga ine umwe chii mukadzi wake une wana asi izvozvi mambo dambudziko randanaro rari kuti wana pano umwe akatodzoka kubva kuchii kumurume aroda pekudini pekugara nepekudini nepekurima handizvo ndandafunga kuti izvo mai ava handiti wanga wakaenda hawo handiti waka wakachii musha handizvo wanongodzoka wopinda muchii nevana wavo kupi ikoko wokontinya wari kupi ikoko asi uyu muroora wangu akachengeta chii mwana wangu handizvo zvaakushungupa kubva apa kudai woitawo zvari kudini zvari kudai kubva not picture yekuti uyu mwana uyu aite pfungwa dzekuti ndiri kutodzingwa handisitodiwa pano after all that I did. Munozwa manenya after all that I did, thank you yangu dekuzi $250. Is $250 akabuda balaba izi yakapiwa izi thank you chi imani 250 right akakupa 250 ndiani wakangonga iri family baba mukuru angati bobva kuti tiri kutenda basa rawaita pandatovabvunza kuti murudi wazopedzisira kuti pakanga pakuchita Nyaya awachiti ndadzoka zvikanzi handitowaripwa mukona zvinota tiri wani mbuya tiri wani mbuya kunobva mhepo hamukuzi mutokaa zvinozokutora kunobva mhepo chainokushupisai musha wese hamuikwiziwi muruzwa muri kufunga kuti mwana uyu handiti mumba $250 kuti thank you muri kumbotendani wamuri kutenda ne$250 ndiani? Who is this person? Wakatendwa iye. Akatendwa iye. Muchitenda ani? Muchitenda muroora. Muroora ipinda usiku. Akangora muroora. Asi ndi mamuti aipinda usiku achipinda usiku ane usiku. Asi nhazi unomauta akamba $250 kuti ndamuroora. Maakubvuma manje kuti muroora wenyu. Atine gari kungangamiza apa. Zvatenda zvapane mutauro. Apa akapiwa 250 yacho. Achibva azotaura muroora isisu hatichakwanisi kudini kuita zvaiitawo mumaoko. Isisu takukusunungura udini hapo. Badusa kutaura mbuya kuti izvozvo mbuya ngosai kutaura mbuya hatisi kukana sida kutibatsirana zvandiwedza kutaura mbuya ndezvekuti zvatiri kuita izvozvi zvatiri kutaura izvi handiti hamaifanira kuzvitaura apa munhu aifanira kuita choice yani yake ega kuti right murume wangu ndandakagarira panapa wadini wafa handiti kuti ndigarwe nhaka yangu handidini handidi handizvo saka choice yangu ndeyekuti ndiye aifanira kuti achiti mbuya ndafunga hangu ndotange kumwe ndotange umwe upenyu somewhere else wobva tokudaka not kuti mwe wabva kuti right $250 thank you yekuchengeta kwakaita munhu wanga uchengeta adini afa saka shishibva waro apasi it's an African ndopa ndikuramba ipapo mbuya munozandora ndo ipapo ndopa ndikuramba ipapo kuti imimi mbuya statement yenyu kutanga pamamira mati wanhawa wese waroora wangu ndokamataura akambora asi tazotifambei tazoona kuti kune muroora wamunoda nemuroora wamusingadi murikuona mastatements enyu amutaura ndiwo ari kuratidza kuti pane muroora wamunodii wamunoda nemuroora wamusingadi nemuroora wamusingadi mundiguragura hakuri kuti hapana wandisingadiba wese ningovada asi chinditaura mbuya takutopedza nguva urongwa hwenyu nemuroora wenyu umwe wacho wakamira semunhu anovaroora kaiini umwe wenyu muroora wenyu uyo matiri awana vakadzoke mumba newana handiti uyo atikati adzoke wana ndiwo wepo
uyu asati adzoke ba mwana ndiwangoda kugara mwana ndiwangoda kugara munozoambuya arikamona mbuya zota munozoona majogarizva ndikutora zina chii ndikutora kuti hasha kakuita si handisita hasha mbuya teerera ini teerera ini ndosandikubvunza titi ndati uyo mane urongwa wechii wewana mati urongwa naye hamuna wana ndiwe wangu katogara pamba ipa iye uyu naye paurongwa pamba hamuna urongwa ndeho haachina haachina urongwa nderwana titesesipana mazuva kuti mai yavo pamba urongwa pamba hawapo vari kuzi nambuya varifana kugara pamba paichii noti chii kwete muroora wana mai apana ko uyu wana paseni pengwana ko uyu muroora uyu muroro akanga agarapo pangozi ipani pesere munhu wake kuti ndikazoona mudzimunhu rangoyaona roipapo aiwa ndinozodiniwo ndosaka ndati mbuya maifanira kuti imimi mbuya muroora wenyu pakafa chii pakafa murume maifanira kutora muroora wenyu mogara naye pai pasi ati muroora wangu murume wako wadini wafa andizvo pfungwa dzako dziri kuti andizvo muroora wakutaurirai mbuya ndandofunga kuti ndikati gare gare mbuya ndodini hangu ndoenda kana kuti mbuya inini kwandiri kuenda kudini hakuna ndichandogara pano murume wakasiya ndisina mwana nokufa ndisina mwana ndiri papi andizvo ipfungwa dzani dzake akazobatika kundotaura kwakandoizwako wabva andoti pozo namai wake izwai mbuya wabva kwakuti uya kusapinza wako mukati mbuya muri kuzwa kunetsa vanhu vendani inini ndakamutaurira musoro uya wakomana wawaunganidzana kuti ngaende ndikati aiwa amufaniri kumudaroba kuti ndiri kunyemba taurai kuti ndauya amufaniri kuti mumudaroba mutsvetei agara iye wacho akazonga aona kuti pane zvandiremera izvi ungotaura ega kuti wandiweni ndakudini ndakwenda kudzika kwetakaita honde vhari kuna sisi wanga ashaika i kuzosara topetuka vanhu vakumahofisi muri kuona mbuya mwana nyaibanuta chinonditi ndinesei handisi kuti zvamunotaura zvese urongwa hwenyuka hauiti uri so negative why because mabva izvizvi kukoti handiti mabva kunyepa futi kukoti mukanonyepa kukoti mukataura zvamataura kukoti manyepa handiti koti yapedza yobva yati chii yobva yati dzokai futi kubi yobva yati dzokai futi kuchii kutraditional leadership handiti munogadzirwe chii munogadzirwa nyaya yacho handitika mapedza mazine koti dzokai iyi judgment yemuswa watui handiti 2 June the very day muri kunzwa yabuda judgment yechi ye protection order handiti hey mbuya ngatimbonyarare no it's okay mbuya mwari wenyu nemi ndo wanoziva ini nandinenda zvoita manituka kana maita kuti I don't care ini chandinoda kubatsira kuti vanhu vari disadvantaged wadi wagare zvakanaka and in this case mbuya kutaura yamutuka to be blunt hamuna right yekumbuya kutaura kuti afana kugara pambaba anofana kubva ndiani because imi mune kwenyu kwamakaroorwa ikoko ndo kwamunotonga noti kwamakabva hamutongi imba yehanzvadzi kuti hanzvadzi yasiya vakadzi vayo vatatu muya kuchitaura kuti iwe mukadzi gara panapa iwe enda iwe gara panapa iwe enda hakuna zvakadaro imimi kwenyuko chimboimajina kuti ndiwana tete hanzvadzi yemurume wenyu waruya kuti hanzvadzi yedu yafa chisunga pano mainzwa sei
pamutemo hamutori naraiti iyoyo, because uyu munhu akaroora mukadzi wake ndiye akakaroora mukadzi wake aienda kugara pamba pake, angazogara pamba penyumba, angagara pamba pani pake, zvekuti nhasi uno munodai mutonga dai kunzi ari kugara mumba yenyu imimi, zvino asi kugara imba yenyu wakawaka dzimba dzake, ane kunoti kwake, ende mabeneficiary eko anoti kunoti kwake wakadzi wake nevana wake. Chiri kundirwadza panyaya ndosaka ndikutaura kuti handisi kuzvifarira baizvo, handisi kuzvifarira baizvo. Nyaya yekunyepa-nyepa kumatare, nyaya yekunyepera matare, nenyaya yekunyepa-nyepa yekunyepera kunga makangwara, hamuna kungwara. This world is so small. Izvo zvizvi zvanditi totaura nyaya yekuti tiri kugadzirisana, mazinzokai kuna sabhuku nechii musi wa2 application for eviction order. Mama endera kwasabhuku, mazi nedare endai mogadziriswe kwasabhuku nani naishe, zvomati henyu dare ramambo idoko zvamakataurirwa kuzi makazi dare ramambo idoko hariti, handizvo chiendai kune dare hombe rasabhuku nerani neraishe, handizvo manga mati maenda here kudare kwasabhuku kwacho nekwaishe, apa matoita another application for chii, application for eviction order. Murora iyeyu application kutoti ngaatobve pamba iyi yaitwa nemukadzi uyu anozi Nora ndera ndiye ari kutonyora application izvo zvitsamba wamati mimi pamusha hamusi muruda wana ndipe wana, asi iyeyu ndiye atonyora tsamba iyi yekutoti tsamba iyi kukoti wafanira kutoenda futi kukoti ndeuyu akutoti uyu ibva pano. Chivindi chenyu ndecheko pai. Handina chiwindi, asi kuti handiti mambotaura nyaya yemabeneficiary. Pane zvakasiyiwa nemufi, handiti vakasiya mari, vakasiya gadheni remiti, zvese vakatora. Handina chandakabvunza, zvitupa chaizvo handina kumbo. Nditori nemwana ari kuda kunyora ge7 asati aane birthday, zvese unazvo ari kuramba nazvo. Saka wana vangu havanawo here chavanovana, vonditorera zvemusha. Chimbomira murikuona nyaya ndikutaura, handika muri kuona zvinhu zvatotora izvi, zvinhu chitupa chemufi zvese madocuments ari critical kumufi, handizvo ane umwe mukadzi ndiye ari mcustody of all those things. Wamuri kuti imi makamira muchiti hasi mukadzi wake, asi murume mufi akaintrasta munhu iye kumusiyira all important documents. Imi mochimira pamberi pewanhu mochiti chi hasi mukadzi wake, mochimira pamberi pewanhu imi moti chi hasi mukadzi wake, hasi mukadzi wake, asi ndiye une death certificate yemurume, ndiye une chitupa chemurume, ndiye une everything. Kuti murume akafa sei, akafa nguwai, akafa nechirwere chei, anoziya ndewe. Musazoshora vanhu kudaro. Izvi zvamakuita zvese izvi hachisi chiwanhu bacho. Ndoda kumbobvunza ichi hachisi chiwanhu bacho. Sabhuku munoza sabhuku ichi hachisi chiwanhu bacho. For sure, asi bandi kurowerera kana kuti kudini zvakudzinga vadzokere kuna sabhuku. Wakambotipuka wasi kundiona ndakanga ndakwira mudenga, naka wakanditaurirawo tomboenzanisana, ndazvitadza ndoendesa kuna shenyamani. Ishenyamani kwawazvitadzawo woti ngazviende kuna changamira, handiyo procedure. But munowasvikaka wari kutotaura kuti iyo wari kuti iyo avo wari kuti takadzokai kuna mambo because nyaya iri kwamambo. Avo wakati wakazi nanduna endai mambo haana kana dhiri, dare rake idoko kune dare redu isusu, endai kuna sabhuku kana kuna ishe munogadziswa ikoko, kana matadza kugadziswa kupi ikoko mozodzoka futi kupi mambo hapo kwatini. Saka mambo hapo inokwetiri haichadzoki bachangamiro ngokuti yakatokwidza kudenga.
kuti ichabve zvekudenga iyo kupetuka kuuyawo kwetiri aiwa kuti dare muyo Sio vana vacho varobodzi ndevashe kuti ndisazozivewo kurwara kwemurume wangu kuita hatinonge takataurawo makapa uyu mukana chete. Inini amai awaka wana wangu wakauya kuholiday, wauya kuholiday mumashure murume achibva arwara kudaro amai ava vakaudza murume kuti inini maimeki watuma mushonga nemwana kuzokuisira iwewe ndosaka uri kurwara. Waitaurira wacho hama dzemufi dziripo dzakataura hanzi mwana uyu anga atumwa kuzoisira iye mushonga. Waripo mawitnesa yakataurira aripo zvokuti mufi wachoka akatofaga asi kutotaudzana noumwe mwana kuti iwewe wakatumwa kuzondisira mushonga ndosaka ndakafa. Ichokwadi kuti tone mawitness ndiye akazvita hanzi ndakaona mukadzi hanzi ndakaona muroora wamaimeki achiudza aiwa ichauya mashure tumbotaura yemusha inini ambera zvandakuta I'm deferring this case judgment kusvika musa 14 musa 14 zvandakuita manje mvura ndakuchitsvaga nematsvagire ndandisingadi kuita. I want to get to the bottom of this case because izvozvi yadzoka kwangu saka ndakuchita zvandoda naye ndanambomira nditi kuite sei mumbopedzerana asi izvo meja zita ridzoka kuna sabhuku masabhuku airamba madzisha airamba inodzoka kuti panapa ndoipedza manje ndindakuipedza because element yekuti kuona munhu ari kutika ndoramba ndokutaura imo the purpose of this court haisi yekubuda uri ndawina. The purpose of this court ndekuti buda munomu wabatsirika, buda wabatsirika kuti uone kuti zvauri kuita ndizvo here kana zvauri kuita handizvo, kuti uite munhu ari chii ari kaya. Ndo purpose yedare rino. Dare rino harise kuti dama number 1 nema number ndiri kuti kana tauya munomu chiwanhu tateedzerera chekuti mhuri dzirambe dzigarisane zvakadii zvakanaka. Because ndikakwerengera yapo New Marriages Act. New Marriages Act. Kuti inoti chii? Munoenda kana kwese kwamunenge yako kwaikoti munodyiwa. New Marriages Act inoti chii? Inoti mukadzi aripo panguva inofa murume ndiye mudyi wenhaka. Uruzo ndiri mbemtoni umboenda yatoenda inoruzevo ili nyakuruzevo vacho rwaenda because ndiko here panomupa mvumo yekuti anotora peace order kuti nevana vacho imamatorona ndiyakazora ivava ndivototi tikabva kwamutasa anotora peace order yekutoti nevana zvese nekuti mune pamuromo hunhu wenyu muri makudu anotenderera pamandeya wese mbuya. Ndosaka ndikutaura, ndosaka ndati mbuya sekuru vanababa munini vanababa mukuru vanani sabhuku nechii nemimese anditi itai chinhu wani mukaita yemafactions yekuti muroora asina wana ane vari kumusapota, muroora ane wana ane vari kuwasapota. Haivhiki bozi gumba rineri papapoka haivhiki. Asi chandati ndikubatsirei nemutemo ndechekuti chii anofa ariye ane chii panguva ipi iyoyo ndiye muridzi wechii hamudzingiva handisi eviction order yamuri kudai
haiti pasina court judgment to support this. Mune right here. Samba iruti application for eviction order. Intimate reporting for the police of Nora Maraza in the middle of Yamunukura. Summons and you are hereby summoned that you do within 7 days after service of this summons upon you enter or cause to be entered with me and also the plaintiff's legal practitioners and the address specified herein in appearance to defend, i.e. file a notice of intention to defend to answer the claim of the plaintiff, that is 1. The eviction of the defendant and all those claiming occupation and ownership through here from the plaintiff's place of residence situated in the Mandela village, Chief Mutasa, within 7 days from the granting of this order. Guys, ende mufumezwa kanaka ngasanganiswa 14 tobatsana chite chinhu chaicho asi chandiri kuda nyaya yangu iri pekuti misfortune yekushaya mwana hachisi chitemba kuna Mwari kana kumutemo. Mukadzi whether ane mwana kana kuti haana mwana, murume whether ane mwana kana kuti haana mwana. Tiite sesabhuku, tiite serevarora mbuya, tiite zanditi kuti une mwana kana kuti hauna mwana hachisi chitemba. It should not be used mukoti sechinhu chekuti kutorera wapfupi zviro zvavo ngekureba. No. I am concerned about 1, the welfare yemufi, the departed welfare yake before asat afa. Was it taken care of? By who? If yes, then by who? Munokwanisa kuti zvese muita mwana wenchaya makamuberekera chaika ari kuzwa izvo ari mumhepo. Manyepo yese amuri kutaura zvese anazvo urimo. Akataka kuchaya mbama musazoti tachairwe ngembama, because kugara nemukadzi uyu kusvika afe mukadzi uyu achimubvisa madhudhu achimupfekedza mapamba. Where were you? Umwe ari kuchinja murume pamba, you are enjoying coffee kuimbi, then you come and say this thing is mine. Imi mwana nokutonga iyi ngatisangane musi wa 14 pamusoro nomagwera angu ariko kumba ikoko handisi kuitombobvumiwa kuti ndisvike ipapa. asi kuvhunza kuti usvike ndiani iwo ndikada usvika handisiri ikoko ndakabva komuswaoni asi kuvhunza kuti usvike ndiani iwawa wacho waruri wakandikada wasvika wada wandirova iyo maimeki pamusoro mbotauro ndandakabona pamusoro chapamii ndini mari yemuchitengwe mai avo wakafonera uyu sai akafonera tatora Sezani, ndikati mwanangu ambai tisvika naSezani ngekuti mbuya anga aenda kunhau. Takasvika shuwa Sezani akatiperekedza, takazoona wasvika wakukutera indibva ndaterawo masoro ndikanga ndataura kuti mwana usadzodzere usambofe wakatauraba ngekuti nyaya iyi ihombe. Ndandawazwa muswe Sondo Makuseni vari kuda kumuponda tiri panyara dzavo. atore zvinhu zvake pabani sabhuku
make sure kuti mwana uyu haasiri abused newana kana zvikanetsa unotoenda kumapurisa mapurisa anomuperekedza achiita zvauta nezuro akatotuma vanhu kuzonopupura hatinombomurambidza zvese zvaakutaura manyepo tipedze kuswa futi mbuya vaya vazoti mapepe enyu madhonha ese